Kulian TV tinotenda nechirongwa chako munin'ina wangu chauri kuita nditi wakuita kuti nesuwo madhara ako tive tichikwanisa kuisawo pfungwa dzedu. Tanga tichikumbira Kulian connection dzako dzaunadzo mwanangu, isu takadai hatina connection. Ndiri kutaura newe ndiri pano Kulian, ndiri kuti iwe haukwanisi here kuti connecta nemarevolutionary ose aya akaita sana nyoka yamabhunu, vana vageza navamwe vose vana baba Chipenhede. Pachirungu kunonzi united we stand, divided we fall. Zvichireva kuti iye zvino nyoka wamabhunu wabatwa vanoda kumutora kumuisa kuZimbabwe kunouraya kuitira kuti democracy isavapo, pasava nevapikisi. Vapikisi vanotendegwa kunyika dzose. Zvino isi tatoona kuti chipato ichi cheZANU-PF chakaguma munguva yatongogara. Ndo makaguma chipato cheZANU-PF munguva yani yatongogara. Ichi chavapo ichi it's a Zambian movement. Zimbabwe is from Zambia. We don't have Zimbabwe. New Zimbabwe yaifana kuya 1978 ikakoneswa nei? Vakakonesa Muzorewa anga atongoita izvozvi zvaakuitwa iko zvino. Muzorewa wakangoona kahwaro kuti nyika ingatongwi nevanhu verudzi gumwe. Nokuti wakazvibatanidza navachena zvikanzi mutengisi. Iyezvo nhasi uno vangu zvibatanidza navachena saka vavatengisi here. Tsvangirai kungoenda kuvachena wavamutengisi, asi ivo vachienda kuvachena havasi vatengesi. Tiri kuona uyu unonzani uyu vice president uyu Chiwenga wakabatana naBiden adotoresa nepicture rikatobuda pasocial media. Iwo ukaenda usiri kuZANU-PF kune wavamutengisi. Saka tatoona vanhu vose ava kubva kuna chero uyo Chiwenga uyo wacho naMnangagwa wacho uyo kana Mnangagwa, maforeigners ekuZambia ari kuzama kudominata kuti maZimbabwean asakwanisa kuvavo nepower kana nesei mumavhu avo. Saka zvinongodiwa ka Mnangagwa hana simba, Chiwenga hana simba. Unoshandisa simba revamwe vakaita semapurisa nemasoja, ndo vanoshandisiwa. Saka vavengi vedu hasi Mnangagwa, nekuti hana kana simba. Mnangagwa unogona kungodzingwa kana nevana vechikoro. Ndoreva kuti vana vechikoro kana form 1 vasina kana zvinhu, kungosvika ngotostrike umupusha kumudzinga unotongobva angobva. Kufana naChiwenga ndizvezvo. Asi zvino tiri kuti takarasima kuvenga Mnangagwa, kuvengani hasiye muvengi wedu ndivava vanoshandisa vachipuwa mari nomuZambian kuti aramba achitonga. Muvengi wedu mapurisa ndo vanoshandisiwa. Iyezvo ndo vanotumwa kuzokutora kana ukaita mosvi. Iyezvo chichi kuitika masiyaiwo kaya ari kuda kutora nyoka yamabhunu. Saka isu maZimbabwean tose tofana kubatana tichiziva kuti nyika yakabvutiwa namaZambian. Iyezvo Chiwenga uyu unobva kuMozambique. Hatina isu zita rinoti Constantino muZimbabwe, Kuvea, Chiwenga. Munhu anoita mazita mangani? Constantino, Kuvea, nyika dzino mazita mangani pamunhu? Panotova nemazita ekunyepa. Ake chawo ichokwadi andiri kutoona ndi Constantino, Kuvea, Chiwenga. Zambia ine chiMozambique. Inzwa vana Daniel Chapo, inzwa vana vanonzi vanani apo, uyu wakabva uyu Philip Nyusi, ndivo vana ivo vana kuChiwenga ivavo. Handimuzviona. Unongoona nenkani vanhu kuMozambique, nkani neMalawi. Tarisa chero Mugabe, nkani dzangana dzasidzo muZimbabwe idzodzi ndedzekutovhundutsira dziya dzemunhu unototi ndouraya kana angobata ini. Saka maZimbabwean haitira neutsinye pachawo. Tatiri kukumbira kuti vana baba Chipenhede maparticipants vanoparticipata muinternet
nevamwe vose vananyoka yemabhunura navagezi navamwe vazhinji vatisinga vatongwa vachitaura. Vanhu ava vakakwanisa pakafomwa pati imwe, vanhu ava vakabatana kuita chinhu chimwe chete, vaparidzire vhangeri yavo nokudira mweya muzhinji kuvanhu vose, woita mweya umwe wokuziva kuti ZANU-PF yakaguma munguva yatongogara haina kubvira yapinda munyika. Saka ZANU-PF ikabuya haina utsinye, ngaibuye andatongogara wakanga achiti I'm dying to see a black child and a white child enjoying together. That's what I want to see. Izvi zvokuitirira metiri rudzi gumwe kaizvi tiri kuiswa padenja vakomana, nokuti tarisaiko zvino kana kukasara mablacks oga, kana tikawana muvengi unongoenga mablacks unokwanisa kungoitira utsinye. That's why masanction ezvino achikwanisa kurwa Zimbabwe. Vanoziva kuti hamusina muchena arimo. South Africa vanozama kuisa masanction asi vanohovhunduka nokuti pane vamwe vavo vanozogwadziwa futi. Nyika haigoni kuti igare nerudzi gumwe. Utungamiri hunoti ngaigare nerudzi gumwe ka vari kukuisai padenja kuti mukuyiwe mufe mese mupere. Vosara vachitora nyika iyo vari voga. Handitivo vanozvigona nokuti vanenge vakaba zvinhu zvose zvenyika. Munenge muchikuwara nenzara nemasanction ndimi. Munokuwara zvose nzara chii zvose zviri kuitika zviri kukuvadza imi. Asi dei mamune vachena zvinhu zvaigona kumbosununguka mbichana nokuti nyika dzimwe dzevachena dzenzura tsitsi vamwe vadzo. Saka hatidi nyika inorarama ine rudzi gumwe, ine ganda rimwe. Toda rainbow nation like South Africa. Ine ma-Chinese, South Africa, ma-Indians, vose rudzi gose, ma-whites. Saka izvino masanction kuti arove kusvika marwere anoita Zimbabwe, chere zvino izvi hazvigoni. Saka isi tiri kuti isu tongogara uripi, tongogara wedu wadzoka ndigeza. Chatiri kumbira kuna Geza ngaasiyane naChiwenga, abatane vanhu. Une big support Geza. Geza ngaasiyane posarudziwa utungamiri. Vana Geza avo vamukomiti yeNew Party yeZimbabwe ndo chete zvatiri kukumbira kuti nyika yedu ienderere mberi. Chiwenga uri kudla izvezvi naMnangagwa. Chiwenga uri kuita zvose naMnangagwa izvezvi. Unoda kuti futi step up now. Imi muchishanda muchipurawo muchisunga akanyarara hana zvaro kumboita. Saka inini ndandiri kuti vanhu ava vanenge vakatoshandisira mishonga iya yechikwidi nekumaMozambique nekuMalawi. Kune mishonga imwe yekuti inogona kupofumadza muchingoona kuti munhu wakanaka. Vanhu vaya vanongomhanyisiwa nevanozvikoro vakabva vaya havana kana simba ravanaro. Vanhu vari kushandiswa mapurisa nemasoja yakaya. Panofana kudeclare hondo yokuti panogara unoziva pane mupurisa tumirai maadresi. Agare kune party chafomwa tizive kuti pakati pane mupurisa uri kunetsa, pakati pane mupurisa uri kunetsa. Hatiti vari muvanhu. Pakati pane musoja uri kunetsa, pakati. Vanhu ivavo totonouraya. Kutouraya chako chako. Ndokwatiri kukumbira. Nokuti kuuraya ka zvagara zviriko kubva kare. Ndokuti revolution yedu ikwanise kuvapo. Nokuti iye kana akamira mberi kweupenyu hwavanhu vachifa, mumuregere kumuuraya. Ndakambonzwa Julius Malema achitaura kuti a revolutionary is a walking killing machine. Pasina kuuraya revolution haifaniri kuvapo. Zimbabwe koda kuti usiku humwe kumuke mapurisa akaburawa nemhuri dzavo mumba mavo igovasaini huru yokuratidza kuti munyika maipa. Mnangagwa unotiza. Mapurisa iwaya nemasoja. Kana masoja iwaya akashayikwa achigara kubhesi, tangai kutoti kumasecha kusvika paanongouya kuholiday, urayai. Ndokuti zvinhu zvinake. Nokuti hapana kusiri kufazve. Ivo kurarama kwavo vasingafi kukufa isu. Saka musori kandanyanya kutaurisa zvisizvo, asi ndandiri kukumbira kuti shuwa tikaramba takanana kudaika uchinanira inda ichikunanaira ichikusveta, iwe unenge uchikuvara hapana chinofamba kwauri. Apa uri kusvetiwa neinda ichidla iwe. Saka isati chiti vanhu vekuZimbabwe vakawanda vane simba, vane pfungwa dzinoshanda. Ngapave kumukira nhingiri mapurisa iwaya ndo maenemy edu makuru namasoja. Kwete ose masoja, pana anoshandisiwa kuchengetedza vanhu ivava havana simba pachavo vari voga pavanhu veZimbabwe. Asi ivava vanoshandisiwa ivava ndo vanofana kunhigira. Ndokufarira pana nhingiri ndibrigadier general kana ari unonzi ane iwoyo
rungani wokufa achishayiwa ventilator. Zviright chezvo izvozvo, handiti ndo vakazvitanga. Saka sorry for that, ndataurisa nguva refu, maite henyu.